Manhoko mabuja tauya ano nhau dzanyasi musi wechishanu zuva rechiguminoina mwedzi uno waye Kubvumbi. Nyasi ndipo pazoburika firimu rokupedzisira roGod Mafia rokuAljazira. Pakaita kunyangara chaiko ipapa palibe ari kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Kureketa kuno zvataona mufirimumu kuti Grace Mugabe agoreketiwa kuti kwai agoburitsa zvisiri pamutemo nyangadzo nzou zvazvisazikanwa kana naMugabe chaiye kuendesa kotengesa kunze konyika. Pakaita kunyangariwa. Tamuonapo kare futi kuti Ivan Macmillan ndiye mumwe munhu aribe kutendeuka panyaya dzekuita rusarura ganda. Mufungiro wache nokuona kwache wanhu watema anoona kunge tisiri wanhu. Pakaita kunyangariwa. Hubert Enjere aita kuta kuhwarira chaiko mariyo ainga aona atoita kunota chaiko akabva aita kufonerana namai Munangarwa achibva ada kudidi zvese achiita zvidawado zvese kuita unga kasoko kari kuona muti womatamba. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapapa zvazvakadari heno kuti zvichapera sei. Hubert Enjere kuburikidza nogweta rache Ravmo Madhuku agoreketai kuti kwai tichasungisa Aljazira tichaona kuti tichaisungisira munochereka kana kuti toisungisira kunze konyika, nokuti zvairi kureketa iri kuita kusimudza matope ichizora matope kwai pazita raHubert Enjere. Pokare kuti kwai naiye Ravmo Madhuku Hubert Enjere anganga atumiwa nehurumende kuti aite basa rokuti wakone kugosunga iwo vanhu vaida kuunza mari zvisiri pamutemowa. Unobva watoona kuti kuitiwa muyembe chaiko, kuita munyika yese mafuza ekuti palibe anoziva chokwadi kana kuziva zviri kuitika kana kuziva zvinhu zvaiitika chaizvo. Rekai tirambe takandolinga hedu asi palibe chisvinu ipapapa ticharamba takaona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Pokare Scott Sakupwanya agonzi kwai ndiye munhu atosimba kudarika Ivan Macmillan panyaya yokutengesa goridhe zvisiri pamutemo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa wese wane matsamba okubva kuhurumende kuti wakone kutenga nokutengesa goridheko. Kwaibuditsiwa mapikicha aye Scott ari kurara pamusoro pomari mamiriyoni nomamiliyoni wemari yekuAmerica. Imi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi. Asi dzimwe nyika dzakaita sana South Africa izvezvi wari kutosaya kuti woita sei, nokuti mazita ana Zuma ari kupindawo pokare ipapapa nezvimwe zvakadandando. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti wachaipedza wakaita sei. Ticharamba takalinga tichizokunyepai zvinenge zviburika. Kureketa kuno gadziriro dzevanhu vari kuda kupinda mukupemberera kuzvitonga kuzere kubva kuwachena dzakuitika. Kureketa kuno kwai mwoto unotekaidziwa uya unoenda kobatidziwa kuti ubatire mwoto rusununguko unonzi pachirungu independence flame kwaiwa mubhindura wakumbotekaidziwa uchimaira nzvimbo dzose mubhindura nenzvimbo dzakatenderedza wachimirira kuti wagoende koita zvokupemberera musi wokupembererawo. Rekai tigoramba takalinga kuona kwazvinenge zvichiita. Nozorota kokunyepai kuti wamunangarwa wakagopa ivhu kuvanhu vekuBelarus. Kureketa kuno kwaburikapo kare kuti Varun Beverages wari kunhadzira iwo mapepsi aya kwai wakapuwapo kare zviuru, wakapuwapo kare mahekite 10 ovhu romunyika kuti waingidzire kutengesa kwawo pokare nokuita basa rawo kwavari kuda. Wabiedu zvavo wanoita kuita kukama wakakora kare. Isu kutoda ivhu chairo utoita kubuda sauti kuti ukone kupuhwa tsamba ibodzi yokuti unzi wapuhwa ivhu. Pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvichipopera sei papa. Wamunangarwa nyasi wanga wari kukadoma kwawanga wari kuvhura nzvimbo dzakasiyana-siyana pachipatara choPan African Referral Hospital. Kwai papa wari kuita kufara nokutoti chimwe bazi rawavhuraro pachipatarapo rakatenziwa zita rohama yawo. Rekai tione zvinoita kuti zvinoenda zvakadini ipapa. Peno ndokuti vanhu vagopona. Ticharamba takaringa. Kuno bhuku rakanyoriwa nozveupenyu hwaAlfred Nikita Mangena. Bhuku riri kwairi kuparuhwa zuva ramangwana rakanyorwa naMetembe Hilary Khadebe. Ticharamba tichigoringa kuti zvinenge zviri kureketeka ndozvipi mubhukumo tichizokunyepai kana tazviboya.
ipapa wazhinji wagoita kunhadzirira wakaita kumirira chaiko kuti wagoona zvimwe zviri bomboburika nezvimwe zvakaburika kare asi zvimwe zvakakwenenzvewa nezvimwe zvakaburika apo kare nomuburikiro uribe kumbooneka pasi rese. Rekai tigoona kuti upenyu hwaAlfred Nikita Mangenahwo hunonzi hwanga hwakaita kudini. Tichagokunyepai kana paine zviri kunenge zvaburika. Mhuri wasunwa waya bambo waLivingstone Sunwa wokukubiwa akabva asvika pakupfa ari bekuboeka kuti aendesiwepi kana kuti zvadini iye uya kuchikoro chose chokwamutare kwaipapapa wakutanda pokare kuita kuferefeta kuti waona kuti zvirumbotekaira sei. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei iyoyi tigokunyepai. Kwai zviri kuitika kudare ropasi rokwamutasa tinge chikunyepai kana paine zvaburika zvimwe. Tiri kufara kuti waridzi wesidhakeni purazi kwai izvezvi watarakanwa kunetsiwa kwawanga wari kuita nodare guru munyika. Tikuramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi zvaramba zviita kuti zvinhu zviite zviri nani shuwa. Kwai izvezvi tiri mundori mumataremo kwai kuSouth Africa wanhu wamirira manje kuti wana mutongi wabvumire nekubvumirana nokunyepa kuti wari kuona sei nyaya yakaunziwa kwavari yomaZEP. Ipapa panyasi wanga wari kureketa zvokupedzisira ndipo waguma wakabva wapedza kureketa kwese kunongoda kuitirwa panyaya iyi. Ticharamba takaringa kuona kuti inenge ichipera sei. Kwai kune wakuru wekuhurumende wari kufunga kuti waende kopindawo musangano wonyika BRICS dziri kuti Brazil, Russia, India, China noSouth Africa. Kwai tino mufungo mubodzi saka tinoda kuti tipindewo kwaari. Heno kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvicharambiwa. Ipapa tikaringa idzodzo mabhizimusi kwai wari kutengesa foja watengesa mamiliyoni 62 omakirogiramu ari omari inoita 175 omari ekuAmerica, $185 million. Gore rapera kwai wakatengesa mamiliyoni panguva ino wanga watengesa mamiliyoni 51 omakirogiramu anga ari omari inoita 160 anopfumbamwe $169 million pachirungu. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvikona chere ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tikaringadzo mutambo kwai baba Harare wati ndichazvidaba zvokupinziwa mumakwikwi okuti wahwinhisiwe noStar FM. Kwai ipapa wareketa kuti muri kubisirei wingidhi seasipo nekuti anonzimbo dzakatoita mukurumbira dzakaimbiwa dzaakaimba akabuditsa gore rapfuuraro ramuri kuti isusu tese takaita zvisvinu sei muri kumureka kumuisawo kana muri kureka kumuisawo neniwo ndabva ndichazvidaba. Aiwa ndogona kuseenzesa simba rache munhu unonzwi rache anoziva kuti mibayiro yavanopuwayo aiwa iribe basa asi chikuru kuti amirana musahwira wache. Mangwana akareka kugomira naye mangwana zvinoitirwa iye pokare akasaya anomirawo naye. Saka tiri kuramba tichindomutenda nokuita kwakadandi. Tikaringadzo mitambo ipapa nyasi Cranbourne yajiwa noyadha, Simba Bora ikaja Hwange notwiri ku0. Yadha yaja Cranbourne kabodzi kwa0. Mangwana Greenfield iri kutamba noiyo Shishamu kuMandawa. Herentaus iri kutamba noZPC mugomba National Sports. Manika Diamonds inenge yakaringana noNgezi Platinum iko kuGibbo. Roboso noDimbare ndo rakarambidziwa kamunowakuru nemasimbari. Rekai tigoona kuti tichazotambiwa rini pokare tinenge chindokunyepai. Katiringe dziri kuitika pasi rese. Nyaya yeGold Mafia iyi yaita kuvhiringidza izvezvi zita raWazuma raakundopinziwawo pese pese munyika yeSouth Africa kuti riri kunzi ndo wamwe waitungamidza wana guputa nowamwe kuenda kowacha mari zvisiri izvo. Rekai tigoona kuti ichapera sei iyoyi. Kureketa kuno wachakanyarara nozvazvo.
kuTanzania mapurisa gonziyo nomuteedzeri wenyika ikweyo wanofanira kundopfika mugwagwa basi nguva shoma shoma kana kuri kuuya wakuru munyika. Hino kuti mugwagwa iyi inenge ichipfikirweiko? Vanhu vomuno muAfrica zvakaita kuoma. Dai wari wamwe waitoziva kuti aiwa kutekaira nevanhu ndokusvinuka, muchibva maona matambudziko ese nekurarama kwese kunoitika nevanhu. Rekai tione kuti zvichaita sei. Kwai wakanga waita pawaida kuenda komaira nzvimbo yawaida kumaira kwainge kwaita nguva nonguva vanhu vakapfika mugwagwa basi pari bahari kuti zvakaita kuoma chaiko. Kuno vanhu wana wanzi kwai waboeka wakapfa. Kwai mhosva yacho ndokuti wakaita basa rokuti tiri kutsanya kuti tichida kungosangana naJesu kunyika yoKenya. Unobva wazvisaya. Hino kuti dzidziso dziri kuboeka dzichibvepi? Rekai henyu Jesu agoreketa kuti vamwe vachazoti takaita chino chichi muzita renyu ndikavanyepa kuti aiwa ndokuzivaiba. Nekuti izvozvi wakazviboyepi izvozvi? Unotozvisaya kuti ibhebhura ripi rauri kuerenga. Hino mabiya angu zvakaita kuoma. Mweya yawo ngaingozorora hayo murugare. Kwai akahwina sarudzo dzokunigeria agonzi achatora mhiko dzokutanda basa zuva rochi20 nopfumbamwe mwedzi waChiBuja 29 Mei pachirungu. Rekai tione kuti zvichapera sei. Kwai ipapapa zviri pebasa nokuti kuno vanhu vakaenda kumatarotsi mhosva ivo vanondoramba vachindomuita kuti atore mhiko dzache. Kune mumwe anowira kodzero dzoongochani nevanhu vanoita zvoongochani kuKenya agoreketa kuti kwai achaenda pokare nomureza unomirira ngochani uya achienda koumisikidza pokare nzvimbo dziri kumakomo akakwira chaizvo munyika machemo. Rekai henyu kuti tione kuti zviri kudii. Kwai dzakambomisikidza dzakanopisiwa nevakuru vomutemo wenyika yopasi chigare. Hino kuti dai kuri kwedu uno angazviite kugomo renyangariya kana kumiyawa chaiko kwamutoko uko angazviite izvozvo. Heno ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei iyoyi. Masoja nevamwe wabiyawo wanoita zvechiuto pokare wari magandanga kuSudan wari kuramba vachita kuringana usu nousu. Heno kuti dzomudangadzi dzichatungana chere kana kuti paribe inotunga imwe. Ticharamba takaita kuringa ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Asiwo masoja wari kuratidza kuti wari kusha kutorehwa masimba neyo wabiyawo. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi nokuti masoko ari kuramba achindotendererayo masvinuba. Ticharamba takandoringa tichizokunyepai hedu kana zvaburika zvimwe. United Nations wanomirira kodzero dzevanhu wati kunofanira kuitika musangano unotoita kureketa nokuona kuti zvii zvingaitiwe nonhau yevanhu vari kuramba vachitenderera ivo vachida kubva nyika dzeAfrica kupinda munyika dzeEurope zvisiri pamutemo wayo. Pakaita kuoma chaiko ipapapaka. Heno mabiya angu ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichipera sei. Yokugumisira yanyasi. Makazviona ka nozuro uno zvanga zvakaita kuoma. Chikwata chedu choManchester United tiri kutotenda kuti chiribe kujiwa nokuti vanhu vari kukuwara ipapo kutoita unge zvine mushonga chaiwo wokuti iwo sevhira wahwine pokare patichasangana sondo riri kuuyari. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Kundoramba tichishwira kuti tinohwina basi. Tiri ipapo zvedu. Aiwa, rekai tidipfame. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.